Guys, that information yaunayo iyoyo wagarira mari. Wagarira mari. Information yaunayo iyoyo right now wagarira mari. You need to take that information to the world. You need to share that information with someone who's out there who can actually learn something from there and be able to transform his life based on that information that we have right now. So guys, I'm not just telling you this, but I'm actually sharing things that can actually change and transform your life. If you don't package it properly, if you don't market it properly, if you don't promote it properly, uchaona kuti unogona one chinhu chakatori bho chakagara uka, but kana vanhu vasingachizivi chinogona kugara chakadaro vachingochiona next door kuti chinhu chako chakaipa ichi chakapenga. But if the rest of the world and everyone else doesn't know it, you realize kuti unogara une chinhu chiri perfect, but no one knows about it. Zviri. Yeah, Nhasi. Tiri kune imwe function ndauya so marketing and how to scale the business strategy and everything. The guy ari kuita wachandadzidza Nick James, expert, like he's expert empire. So ndopandiri kumboona kuti zvakamira sei. Then after that I'll let you know how it goes, guys. Kuti did I learn something new? Did I learn anything or anything like that? So zvinhu zvekuti sometimes muupenyu unofana kungogara, it doesn't matter kuti wakaenda kuchikoro zvakadii, wakadzidza chii, like, but kwangowana mukana ungoti uende kunodzidza something, it's always important to just try it, because you never know what's going to help you. You never know what you're going to learn. You never know kuti chii chaunogona kusangana nacho chinogona kushandira upenyu hwako. So Nhasi ndiro kwandiri kuno, guys. For this vlog is just to let you know kuti ukawana mukana wekudzidza anything, wekutraina, wekuwana anything chinogona kuedify upenyu hwako, go for it. It's gonna change you. It's gonna help you. It's gonna help you to do something that can change your life. So kanimboenda zvinoku, ndatomboenda kunomwa tea, une coffee, nice chichi zvose. Chakuziva kuti ndichadzidza chii panopera. This one, guys, ndokutaura kuti ndadzidza chii, pane chandawana here chinogona kundichinja upenyu hwanga. I'll let you know, guys. Thank you so much, guys. Have a good day. Yeah, guys, pane mhepo. But I had a good time. It was a lovely training. Ndadzidza a lot of things. Saka pandikusvika pane ndakagara pasina mhepo yakanyanya, I'm going to explain and maybe just share with you some of the tips that I actually got from this. It was happening at this hotel. I think it's called, what is the name of this hotel? Can't remember the name, but it's a nice place. I'll tell you more details about it. There was maybe more than about 100 people in there learning and everything. I just had to leave a bit early, but it's an exciting time. I actually learned about business, about how you can scale up, how you can do your things and everything. So guys, these are things that are just important for you. If you get a chance to attend something, some event or anything, even if it's for free, even if it's paid, go for it. You never know what you're gonna learn from there, guys. Thank you. I'll sit down and give you more details, guys. Seriously. Yeah, because nezuro ndakakupromisai ndikati ndichauya ndichikurukura nemaringe nezvandakasangana nazvo kwandanga ndiri kumarketing. It's just like a marketing session yanga iripo, yanga ichiitwa naNick James from Expert Empires, ndo company yake anoita nayo izvozvo. So one thing chandakadzidza ipapo, guys, chandinoda kushare nemi nhasi chekutanga ndechekuti Nick James uyu kwatatiri nezure koko, Nick James akagadzira zita rake. So agadzira zita rake zvekuti unenge uchigadzira zita uchinatsoratidza based on maskills aonawo zvaunogona izvozvo, ende chake kugona kutengesa, kugona kumaketa, kugona kutaura. So ndo zvaanga ari kudownload achidzidzisa vanhu kwaanga auya ikoko kuthis session. So one thing chandakaona, chandakadzidza from that is that zvauri kuita izvozvo, you can actually create a name rekuti vanhu vanotanga kutozoona nemiroro vakatori respect kuziva kuti kana uchida chakatika unochiwana kuna Easy, kana uchida chakati unochiwana kuna Nhingi. Kutongogadzira zita iroro rekuti vanhu can actually relate to, can actually know kuti if they need something they can come to you. So iye anobatsira vanhu
about setting up my businesses, my small, people are kutanga mabasa varikubatsira chikupai my ideas and everything. And you know what, tikutokudza chinhu kuti kana ane paanoita ma-free sessions like yandakaita nezviro was just a free session, but ma-sessions ake anoita kuti vanhu vabhadhare, I think 4,900, I think, to go on that session. Then you listen to what your company is facing, kuti muri kufesa chi, muda kuscale up chi chamuri kutarisira, chi nechi chamuri kuda kuti mubatsire nacho pacompany yenyu. So after atarisa izvozvo, then obva akupai kana like a sort of some solution inogona kukubatsirai kuti chi muite move on. So ndangotozviona zvandichongozvifunga ipapo ichongoti there's nothing chitombori different chakanyanya chaanenge achiita other than kuti aringoshare the knowledge and experience that he has actually gained in this life, kubva paakatanga business, kubva paakatanga, everything. And he's being invited to different companies, different places. Achina achinobatsira ma-staff, employees, or maybe unongone staff yako idakubatsigwa in different, sections of their life and everything. Of your business, udaona business ako uda kuti riscale, riinde ma-heights mamwe ausiri. You can actually, reach out to guys like him, and they can sort up like different programs and strategies for you, and they charge large sums of money for that, because akuuya pabasa pako at your own time and everything, okudzidzisira staff rako zvakasiyana, my strategies, my tactics, and all those, even to the extent of how to come up with even the vision and everything. So, guys, that information yaunayo iyoyo wagarira mari. Wagarira mari, information yaunayo iyoyo right now wagarira mari. You need to take that information to the world. You need to share that information with someone who's out there who can actually learn something from there and be able to transform his life based on that information that we have right now. So guys, I'm not just telling you this, but I'm actually sharing things that can actually change and transform your life. I don't want to lie to you. After that event, even my mindset, looks at the world differently, thinks differently. I know ndakagara this year, ndakagara ndazviudza kuti social media is where I want to go, full force this year. Yes, unogona kuona ukaona video yangu pamwe nezuro kana Nhasi kana iyoyo unogona kuona ukatoriseka kuti dzinoita sei kuziblazi dzinoita nezve. But I can assure you, by this end of this year ukadzoka futi panapa papage rino iri uchaona something different happening. I'm telling you. I can assure you this. You're going to see something different happening by the end of this year on this channel. Go to vlog rangu ndatowa ndichishare kukura nemi guys urongwa wati now. Utoti film dzimai wangu akatora akatoti kumplasa vari kutoti chi. Pamwe ngoti ndinotenda Mwari kuti mudzimai wanga anongonditrust. She believes in me. So no matter even chanenda ati baby I'm doing this, she always supports me. Ndikatakuda chi anondisupport anenge achingodi achimira neni. Ndo zvaunoda kuti at least ukawana vanhu one kana two mudzimai wako nevana vako vangokusupporta in that thing that you want to do. Don't worry about anyone else. Don't worry about anyone else. Just do you. Ita zvauri kufunga izvo zvokuti chi zviri kukuisa to the next level. Because at the end of the day, it's all about you, your family, and that legacy that you want to leave behind. And even so ndichita mavideo aya, mavideo achagara apa pa online ipapo for a very long time. And vazukuru vangu nevazukuru vangu will actually be able to see these videos. Vachamboda kumboziva kuti ko vaimboita nezveiko tateguru vedu, chii chavaimboitawo nezveupenyu, pfungwa dzavo dzakamboita sei. Ipapa ndechosheya apa totosiya some information inogona kuvabatsira kuti bosi ndogona kutaura kuti even chero inini vana vangu might not even know kuti baba vangu vakaita sei, vaita nezvei and everything, because there's no like videos or all these things zviripo. Because panguva kusvika panguva yakasvika baba vangu papa sina that kind of technology kuti taigona kurekodha. Yaiveko but asinganyanyi kuzvikoshesa kuti atorekodha mamemories aya andiri kuita chifanana baba vangu kuti ndizosheyawo nevana vangu vagoona kuti baba vangu the same happened kuna baba wavo and baba wavo and everything. But now we have this advantage that this technology is here now. We can actually use it to share all the details that we want to share with our families, with our kids, with our relatives, with people that we hold very important and dear in our lives.
you can actually share this one with you. So today Nhasi ndinombosha share some of the things zvatakataura. So akatipa an analogy of the Empire State Building, because zachi building chacho chakatoda iso chinenge chine roof, chobva chaita mapillars, chobva chaita foundation. So he was giving this analogy achiexplaina. Maybe ndichadzama kuiexplaina but ndogona kuexplaina ndichikundikana, but I can try to explain to you. It was more like zvinhu zvatakadzidza kuchikoro, but now zvinhu zvatakadzidza kuchikoro zviya anga akuzvitora achinyatsozviapply in real life, so that you can actually get to understand it clearly, and also for the sake yekuti akuzvitaura neni ndapa this stage ndatokura izvo ndaa 40 years. Some of those things I've actually witnessed them in real life mumabasa kupi ndikutozviona zvichitoitika. So it made more sense than it used to make sense kana ndiri kuchikoro ndichidzidza ndisati ndaane the practical application of it. So that's why I was saying, like, you know, in my previous video, kuti ukawana mukana ukuona pamwe pari kudzidziswa vamwe, kwangoona mukana wekuti uende ipapo unodzidza, my advice is just go there. Just go there. You will learn something and you will not lose anything out of it. Unogodzidza kana wadzidza for free. Kana usingazvifariri, you move on. There's nothing wrong with that. Unotobuda unoti ndapedza. But I can tell you kuti vanhu vose vakaattenda that training, you know, they were there, they wanted to be there until it ended, because they were getting the value that was coming from there. The training aspect of it, it's training yotononzi wapiwa certificate wapedza. No. It's training about life. It's training inogona untoona ukatoapply, you know, in real life. So he was talking about the Empire State Building as an analogy to explain what he was saying. So he said, for foundation, pane 2 items, which is performance and planning. So these are the foundation, you know, that you need for any business. Planning, making sure everything zvauri kuita zvakarongeka, uri kuplana chimwe nechimwe uchiisa panzvimbo pacho and everything zvose zvakarongeka. Then wapedza kuplana, you need to have that level ye-performance as well. Zvinhu zvako zvauri kuita, zvauri kugadzira, it has to be consistent and everything. Unyatsoziva kuti zvinhu zvako, you know, the product that you are producing, could be a product or a service, it doesn't matter. But whatever it is that you are performing in that area, chinofanira chichiratidza kuti chakasimba zvokuti ndiyo foundation yebusiness rako, ndiyo foundation ye-whatever it is that you are doing there. After that, takuenda ku the package, which is like the pillars, pillars of building. And I mean, under the foundation, total pillars just in the roof. So now to have my pillars there. So these items and are the pillars of that business. The first pillar, which is your profile, come on, a profile which is like is related to marketing. It's also your promotion activities that you are doing, which is related to marketing. Because we're not going to own a good product. We're not going to own a zvinhu we're going to feel out I have something really that's going to change the world. But if you don't package it properly, if you don't market it properly, if you don't promote it properly, uchaona kuti unogona kuona chinhu chakatori bhowa chakagara uka, but kana vanhu vasingachizivi chinogona kugara chakadaro vachingochiona vemanext door kuti chinhu chako chakaipa ichi chakapenga. But if the rest of the world and everyone else doesn't know it, you realize kuti unogara une chinhu chiri perfect, but no one knows about it. Then you lose out in all that you were supposed to gain out of it, because no one really knows about that thing. It's only you nema next door. Ndo pari kupinda social media ndokugara achitaura nemi guy every time kuti you can actually monetize before you get monetized by YouTube itself, before you get monetized by Facebook itself, before you get monetized by Instagram. You know, you can actually monetize your own page. And this is how you can monetize it. Marketing and promotion. Une zvauri kuita zvaunoziva izvozvo, musi ndaitaura kuti unopisira, unowelda, unogona kuweredha, unogona kugadzira masculptures ako akanaka anodiwa nevamwe vanhu, ende vazhinji vamwe vekunze kwenyika vanofarira masculptures. Zvacho uchiona mudzimba dzavo ukapinda unoona mune zvimasculptures, madombo rakatobva kudombo-tombo kuZimbabwe. Uchiti dombo iri vakarowana kupi? It's because they like those sculptures. Whenever they go on holiday and everything, they're looking for those unique things. Munhu was actually took his time and created something that's unique and nice. You know? So you need to market your pillars. So these are the pillars that you need for your business. These are pillars, serious pillars that you need for your business.
Then we go also na packaging yacho product yako. It has to be packaged nice and clearly and nice and everything. You need also to be able to pitch. Even kungoenda unotaura nevanhu une product yako, because you need to be able to unoziva zvandakadzidza inini pandaita sales kuti ndisati ndaenda kuclient, ndisati ndaenda kuenda kunotaura neclient about my product, ndoona kuti totanga kutomboenda kuna madam, ndotomboti madam ndiwa aclient yangu, ndoda kuti uve serious usambotoziva kuti ndizvo wandotaura naye. No, ndichapitcha product kwauri and I want you to give me all the objections kana zvose machallenges auri kufila kuti pazvinhu zvandikutaura unoona kusangana nechakati. I want you to tell me all those things, and then after wandiudza izvozvo zvichandibatsira kuti zvinopeka idea kekuti zvinhu zvandikuita panapa kaizvo zvinogona kukanganisika because of this, unogona kunaka because of this. So ndoda kuti undiudze all those things zvaunofunga kuti product yakanakira nezvaunofunga kuti yakashatira, any questions inogona kunge a normal customer can ask kana ndichitaura naye about my product. So I would go there to my wife ndotanga kumubvunza, chakati ndinotengesawo chakati chinoita mari yakati, chinobatsira chakati nechakati, ndoexplaina zvose. Then she starts telling me my questions. Kana chikadai so, kuma side effects, chakati. So all those objections, now I know the potential customer might ask me this question. She can even go above and beyond, the normal customer objections. But at least it gives me an idea kuti kana ndazosvika pastage yekuti ndasangana customer ikandibvunza chakati, I can know how to explain it better. Ikandibvunza chakati, I can know how to respond to the customer and give them the value that they really need to get out of this product that I have. So guys, it's very important to know how to do this profile, promotion, package, and pitching. Then on top of that, which is the roof, which is just the covering that you have for your business, will be profit and the processes. So the profit will be making sure that whatever you are doing down there, how you are manufacturing that product and how you are selling it, and all the processes, how to shandisa everything, is it leading you to having a profit as a business. Profit, because the profit is what will then motivate you kuramba uchita whatever it is that you are doing. Kana pasina profit kuti uite hanzi kana tea isina sugar kundotsvire yangu. But ndotokuadvise this day and age, tea isina sugar ndo chigai chacho. Ndoto wachichemanikidzwa ndimwe ina ndigoni zvo, but ndongozama ndikaita sei. So after wapedza kudaro, there are two things that you need to add zvinobva zvakupa success. The first is the structure, then the other one is discipline. If you have a structure and you don't have discipline, there's no success. If you have discipline and you don't have a structure, there's no success. So what are we talking about when we're looking at the structure, which is the key thing that is there? Structure is the vision, the strategy, and the tactics. In the vision, possibly mission chichichi zvavanokuita muorganization yoga unoona makanzi mission chichichi, kune vamwe vangogadzirawo mission, vision nemavalues iwayaka for the sake of just having it displayed in their organization, but they are not even following that mission. They don't even know kuti even munhu akatanga company aitanga achitangira chii. They are not even following that vision. They are not even following the values chaiwo dzecompany yavo. Zvingori zviripo. But we are talking of a company yekuti kana uchida success chaiyo, ukatanga followa vision yako yekuti munhu akapinda muorganization menyu akasvika achiona kuti mission yenyu ndeyechii, akasvika achiona kuti mavalues enyu ndeyechii, akatarisa maranira romuita company yenyu, tongoti kana makati one of my values is customer centric, kuti muri kufocus on the customer, and opinda imomo ari kurignoriwa nareceptionist, ongotobvunza tokumbira kutaura wakana namanager, haabvumidzwa, manager havabatiki, manager dzirimo zvadzakagara dziri kuona TV dzirimo muoffice. Then already matorasika pamazvinhu zvenyu zvamakanyora pasi kuti we want a vision, we want a focus, we want everything. Matorasika makutoenda kusango pane zvinhu zvamakagara makataura mega kuti we want to do this. So what am I saying? We need to have this proper structure for your business, for your organization, and muchinyatsoziva kwamuri kuenda nekwamuri kubva.
Once you have this and you have discipline yakafanana neconsistency. Consistency inoitika even chero social media. Kandoti ukatanga kuposta tongoti business rako iroro and even though usati waona any traction or any movement iri significant and ramba uchifocusa nekuposta, ramba uchifocusa nekuita that which you are doing, because eventually it will start to show traction because you be consistent, you have discipline. Remember kuti iwewe pawatanga izvozvo watanga not kuti uri kuda mafollowers, but watanga because you want to change someone's life, you want to change someone's future, you want to change, you know that vision why you're starting that which you are starting. And so you don't really have to look at kuti pane vanhu vakawanda here vari kuzviona. Just focus on that one person wawakatanga kana maybe wawakadescribe pawaitanga kuita that thing chauda kuita ichocho. And wakadescribe kuti ndikuda kugadzira this vlog inonzi Israel Sundawo. My focus is ndoda kubatsirawo vamwe vane age yangu, even vamwe vari young, even vamwe vari older. Vandoda kungoti vangowanawo kamotivation kekuti chimwe nechimwe chaanoziva ichocho atange. So it doesn't necessarily mean kuti vanhu ivavo are thousands or millions or whatever, pamwe 10. So 10 ivavo vatoona video yangu vakaiti like, vakanagwa nayo, vakaona chete kungoona zvikatovachinja mafungiro avo about life, vakavachinja ndo focus yangu zvotopera. Zvimwe zvose zvichatoitika yatova another additional. Ikaonekana vakawandawo, we thank God. But issue iripo ndeye consistency. Akapromisa ndikati nechiuya every day, so I have to come and show up, come rain, come thunder. So if you made a promise as a company, as an organization, as a service provider, that promise you need to keep on fulfilling that promise every day. Fulfill that promise, because you actually then be able to go beyond what you actually promised the people. You are doing answer the vision yako hanzi inofanira uineka time frame katongoti 1 to 5 years. Une vision yako ye1 year, vision ye2, vision ye5 years. At least zvinofanira zviri like zvinhu zviri smart. Hanzi smart yatakadzidza kuchikoro. Specific, measurable, attainable, realistic and time frame. Zvozvo zvinofanira zviri smart kuti unyatsoziva kuti ndikunyatsokuita chii ende ndikuchiita kwenguva yakareba sei ende ndikuchiitirei, chinoitika here, kuti zviri zvinhu zvinogona kuitika uchizvibvunza mibvunzo iyoyo. Hanzi the bigger and clearer the vision tomorrow, the greater our ability to sustain the challenges today. So ukangoona vision yako iri very big, uchazoona kuti vision yangu iri mberi, zvinotokubatsira even kuti ukwanise kudhila nema-challenges ariko nhasi. You can actually deal to the challenges that you are see on this day to day based on that vision chete waona iyoyo. So the purpose, you need to know why you want to do what you want to do. What's the purpose? Why are you doing it? Who are you trying to help? Who are you trying to assist? What type of thing, what type of change are you trying to bring? How are you planning to do this? So just a simple thing iyoyo yaungochiona iyoyo inotokubatsira kuti uwisise where you are going and why you are going there. Mission yatambotaura, where and when. My values, how do you show up? Who do you need to be? Unofanira une values ka. So focused, empathetic, all those things. Zvokuti unongofanira zvinhu zvauri kuda. Because vision without action is a daydream. Action without vision is a nightmare. Action without a vision is a nightmare. Urukuita madzikirira uchienda kwaurikuenda kana usingazivi usina muono. You need to have that vision. You need to know where you are going, and then you go the right direction. Then we go to strategy. So strategy talks about your priorities. What are your annual or quarterly priorities? And also what's the evidence? Are you growing? Because you need to be focused also on the figures. Parikuradza change here, zvinhu zvikuradza patineka movement here, zviri kukura here kana kuti muchingori pa same place and everything.
Then we go pama tactics. My tactics got they have to be smart, specific, measurable, attainable, realistic, and there has to be a time frame. So also my milestones. You have to always celebrate my milestones. Ukaona paitakara, maybe wasvika pa 10 subscribers, celebrate that. 100,000, uchicelebrate, zvinokubatsira. My due dates ako, and my owners, who is going to do what and who's going to do which, ipapo, and everything. So guys, this is just a brief, outline of zvandadzidza nezve. But zvandachida kukusimbisa ndezvekushamarika kudzidza kuperi. Kudzidza kutomboperi. Unoona ufunga kuti ini ndakura ndinoziva izvozvo do the right thing and I'm just gonna do that thing for the rest of my life. But I want to tell you kuti zvauri kudzidza izvozvo you can actually add more on top of that. Zvauri kuziva izvozvo even at the age of 40, 50, 60, even at the age of 70, you can learn something new. And you can have that thing, be able to change your life even in a positive way. Why didn't I know this? Why didn't I ndisinakumbokwanisa kuziva zvandiri kuziva izvi? Kutokwanisa kuona zvinhu zveshe wadai ndakazviziva ndichiri mudiki ndaigona kutoona muono wakasiyana zvikatondishandira upenyu hwangu. So never underestimate that information that you have in you. And for social media, let's monetize our businesses, let's monetize our skills. That skill that you have, that idea that you have, that thing that you have right now, take it out there. Start working with it. Start sharing it with the world. Before you know it, uchatoona watoshandira umwe munhu upenyu hwake. Uchatoona watoshandira umwe munhu, angatori kure usingatombozivi pamwe wawasingambofungi kuti uchasangana naye muupenyu hwako until you live this earth. But you can actually reach out to those people pafoni ipapa, pa social media, pa TV pakwapa, because zvinoita inonzi mazuva ano iwawana social media. Whether uri kuda vanhu vasi kuda inokuratidza. Usho wotoda ndatoradzwa information andakati ndondombonei nayo. That's just how it is. Ndozvitokuita life mazuva ano. Ukukaruka wangoona iza kutobuda pa TV apa. Haundizivi. Tatoonana nhasi takutozivana. Then wakutotanga kutosubscribe, wakutanga kutoti uyu munhu atotaura pamwe zvandiri kurelatawo nazvo. Totorelata, tototaura totoenda. If you want to reach out, you reach out. If you want to watch uchingoitawo zvauri kuda uchiapply mulife mako, that's it. That's good. As long as you are making a difference in your life based on this information that I'm sharing with you today. That's what matters, guys. So guys, thank you so much for taking your time to listen, to all this information that I'm sharing today. I really appreciate you. If you haven't subscribed, guys, you go hit our subscribe button. Zvinokubatsira kuti reach out kuna vanhu vakasiyana-siyana, ende wokuti zvinokutomotivate ndikaona kuti zvangu zvaonekwa nhasi atosubscribe. Ndakatanga ndiri pa0 zvinotongati atokuma7 ende zvinotondimotivate on 7 vatoti zvataura izvozvo bho handinayo. Saka ndotoshinga ndotoramba ndichitoenda because ndatoita impact kwa7, and because of those 7 people I'm not going to stop. Ndotoramba ndichitoenda because ndotoziva kuti ndikamira nhasi zvandatotaura ndikatosimbisa vanhu 7 havachatonditrust because of that. So guys, thank you so much for your time. Thank you so much for your support. See you in the next video. Bye.